unoziva favor ndoiya inoita kuti vamwe vanhu vachiwana the ordinary iwe unosangana the extraordinary. Mwari ngavaitire umwe munhu chimwe chinhu chakanaka masikatani. Wotoenda nepanokwirirwa mateksi acho uchobvunza munai anoenda kukamba rinonzi yakati ndepano apa haisati yaita wakunyora tsamba chete ichienda kuti waakuziva kuti nguva yangu yakudi yakwana. Kuti kana unotomodzwa mambo utakurana nhasi ukuziva kuti unosvika chinonzi dhani pamana chinochaya nhasi saizaizo tambudza nhasi neyo saka ndiri kuirayira nezita raJesu.
But this president went beyond his father or her father. She can come to Calabama, Bauti, Akanga, I told it's no China country, but Mana aku kayak punya utang, aku cilas, aku ada
havaite, nekuchechi nekubosi vedu havaite, nemateksi bosi vedu havaite. Paunongoisa focus pana bosi, hazvisolve problem yaunai pabasa pako. Chinosolve problem kurealize kuti kune muchini anoda kunomutswa akarara palowa dheki. Ndiye Jesu weNazareti anonyaradza madutu ose. Hallelujah, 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 hallelujah. Amai, mavengo akachaizvo kwamakaroorwa. Vamwe vari kuti hanzi tsvaka mutsvakire umwe mukadzi. Awe aripo zvinenge zvisi kunyatsoita. The moment yamunongopedza nguva muchienda kuvakadzinyira nechi muchinotaura nezvekuipa kwakaita madzitete enyu, hazvisorovhe dambudziko ramuinaro iri. Dambudziko renyu rinosorovheka pamunotora zita ratete akunetsai, munomutsa muchindi akarara pasi apa, uyo anetsa uyo. Ndo panotanga solution kuproblem yenyu. Amen, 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 amen. Zviri kuuya one after the other. Vakamboita tsaona, mari ikabiwa. Mazano dzakurova pama-ATM 2000 yaenda 1 point. Ende iwe ndio yangu yafana kurisa bhazi kuenda kumusha kunogara rimwe dare rekusolva imwe problem futi iri kweko. Paunotaka kungoti pese pawapfuura nepa-ATM utarisa kuti ma-ATM haaite akoma. Panobiwa apa managerian haaite. Every time panobiwa managerian haaite. Hazvisolve problem yenhamo dziri kuuya one after the other pauri. Chinosolva problem kuziva kuti iyi yaenda iyi. But ndeye pano pasi pane anoigadzira akarara pabottom pebhoti apa, anoda kunomutswa. Ndiye anogona kutigadzirira dutu rasimuka paupenyu hwako. My expectations are pamusoro pangu anakufanana naJoni. Mumwe nemumwe munyika ino ari kuseva purpose yake. Iwe purpose yako yakukuseva. Zvauri izvozvo chero tikaenda kuUK kuZimbabwe kuno kuSouth Africa, you are unique. Mwari vanokuda.